Sasa. Traffic yacho. Hello guys, hi guys. Hello guys. Maskera say ko guys. Nasi ndinokumbira muri throw favor Mac Diaries. Ndinoda favor. Ndikumbira favor nasi ka. Bakaiba. Bamni tiwangani Mac Diaries. 79 so far. Hayi vari kuyaka tasvika kuma 150 200 kumunduzi. Pazanduda tsawa. Oh, tisire bandi bami chakera bandi re. Right. Diaries. Ndokumbira favor nasi ndina bamnini vedu we. Ayo vana munyanya kutituka. Nimbotuka yo bamnini. Bamnini mulisa musenya nditi. Eyo kakubamnini ndachitefe. Aiwa. Ndachitefe. Bamnini ndotuka muri admin ndotuka. Muzanya yini. Bamnini mune usamosha imakandipisa wena. Venakuwa vakange vamhanya kutira masinje tukazone zvapost kwenda meridongo. Guys, inapa ndakatozva bamina pamungadudza wapiswa ibamini. Guys, ndipisirewo bamnini guys, nasi vari pano. Tinavo bamnini panapa. Guys, vapisei. Makandituka unganitukira zvinhu 2 times ndinitukira zvinhu ndisingazivi guys. Aiwa kana guys. 2 times ndichingotora mhosva guys, ndichingoapologize for zvinhu zvandisingazivi. Ayo bamnini musoro bhangu varipo nhasi. Amadari za watu ki. Aiwa tukwai bamnina zviti ini kana chitukwa muri kutukwa nemakai mungapushwa mungaposta zvinhu maka enga simbodudza mama verengere post yenyu. Andinamba yereka. Saka makangotora munoti yakanga yakotara zvokuti Jesus mungangotora mungangoposta musina kuverenga. Makaona zvachakanyogwa ipapo. Tikangokanda. Muzati yai opposa kuti Jesu Kristu akatifira pamuchinjikwa. Muna zvichere. Ndi. Amini chechi. Asi munozviziva here zvokuti Jesu Kristu makato maybe makaiverenga makato believe kuti zvinhu zviripo ndo zviri correct. Maya ndangokanda post chete. Samuna kuvera vakaenda chichipenyu wenyu. Aiwa andoenda. Wenda ku. Inozi chiko UCCZ. Ndepi iwe? Amzi UCCZ place. Mnyeba. Pastor. Ndepi? United Church of Christ in Zimbabwe. Ndisi. Mnyeba. Methodist. Imamzi UCCZ. Andizivi sothi kuda kuthotela chichiyo. Sure andichoisivi chichiyo ndakatoenzwa onasi. Andichoisivi. Yuma mission, mama mission schools. Kokari popote kwa. Kana akasa blue light. Chakaisa blue light. Saka chinotadza kungodari. Manya mnaka chiri kumanyira kuguma mari dzavanhu. Hamba mimi ndo ndakamusaye kutanga wewe ndakati hai mistake ya no problem ndikaenda ndinde kuna apologize. Ndikafika hangu mask yangu ndakano apologize mberi pana ndiri holiday kudebeni basi kudebeni chako ndisisi kutobva pana vanhu kuinda kuno apologize nyaya yenyu right zvapera 2 seconds mapama apa ndiri kumuka yaya yakati 1 day yapostwa indi kutoti arga ndimboti hangu browse through kudai mai wi ndione ndiri kubvarwa ndiri kupiswa bamnini musasindira ndiri kunyepera ndakagwadziwa hangu amusa makandigwadzisa aiwa makandigwadzisa ngati bamnini nonati ndakazo bizi voice note ndakakusendera basi makazondiregerera nditi ndakakuti isi sorry bamnini ndakangoboika noti ndotomukawo zvangu nditori HP ndine ndakasununguka shuwa ndosangana ndichibvarugwa apa handisiri bamnini tsvakaiweye kuti munhu muna zvimirire nepost yake padiary saka kana kuti admin ukaposta ngaibvise zita rako nokuti zvikati zvikangoramba SIS MELLY ncharamba ndichingopiswa chete. Aiwa hapana here weye kuti munhu nemuna mine nezita rake. Aiwa hatichatoposti izvozvo. But amusi mogadmin takawanda aripo mamwe anongopostawo zvamakaita asi imi menyu ndimi manya vamwe havasana vamwe havaposti zvokudaro vanongoya chita malife avo haimi
unati chero zvimwe zvimajoke zvamunoposta nonga zvitati smelly ndiwaposta ini sirini ndikamutombona munhu achitwa asifone smelly ayikwa mune zvamakakanda nezvembedroom so zvanzi asifone smelly ayikiwa kana kuramba hangu ndakatenza because it was nothing. It was just a joke though. But zvakangoitawo zvazvakangoita mheni nemuri kutuka here aiwa tukai munhu matairis tukai bamnini matairis aiwa zviti nami muchindituka hazviiti zvakatiteifei madairis anodai didi unopiswa indopiswa yeses upapa rimwe zigosti radouya sora rakatamira toda kuona kuti pari kuti toda kutora mascreenshot imi memauti kuti iro gosti rinenge rakatombotora tona tikambofambisa chitorai muridzi nhasi tinaye pana akazviita munuclear sarangu havaiti izvozvo bombo clats bombos havapera atitopatebupawe hamaji baba mudhara yanosvika kandinetsa musa ndakamunyepera zviya ndipapikira zviya apa handi ndipo apa ka iyo kuda wacho ndosvika ndika mudhara yacho akandinetsa ndakamunyepera paya yesikudas uri sei where is your dad is inside call him come and hug me come and give me a hug kuda you don't kill it hey kuda you're grown up. Where are you going? Sorry, my baby. Sorry. Where are you going? You're going to your teacher. You're playing there. But long time now, why didn't you call me? I bought you a phone. Why didn't you call me? You didn't have a time. Where's your phone? Inside. Okay, greet the daddy. Say hello, guys. Hello, say hello, mama. What happened here? Who beat you? The bottle. Where? When I was staying there. Who beat you? I don't know what this is. A boy. Oh, name. What did you must teach? Were you fighting? No, they were cutting us. Then when I wanted to check out that side, then they threw it, then cut me. Did you report to the police? No, I didn't report to them. Why? Sure. Sorry, my baby. Go and call your daddy. Tell them we are waiting for you here. Mutema mwana nepotoro kudaro naimi. Mutema mwana nepotoro kudaro naimi. Zvato ndibhuku wadi anga patoza ndatominjira. Azvishuwa naye ungapasa mana nepotoro kudaro kudai akafa. Apa kumutema musoro. Mundi chaidzo. Akatosoniwa Mashura chaiwo. Ichokuda chakura. What is he doing? Nah, he's bathing. Hey, every time when I come here, he's always bathing. It's almost finished. It's almost finished. Now I just came here to see you, not him. Didn't tell you that I was coming. He didn't tell you, but I spoke to him in the morning, so I called him. Who's this one? He's your friend. From where? These houses. Oh, so now you got new friends here. You're no longer going there. From my teacher. You're going only to your teacher when you're doing homework. You know, next year you're going grade 6, 5, 4. How is good? Did you pass? Go and show me your report, please. Take it. I want to see it because you didn't send it to me. Guys, mamona kuda here, guys. Mamona here mwana wema diaries. First boy name diaries maiona here. And then kwa comfort tichaenda mswa 20 mswa 2 kana 3 because vakaenda kuZimbabwe nesuro. Ivo vakaita mistake ndakavafonerawo vachiti kwaitiri kwai kuboss. Ndikupiko. Kwai kubossman, kubossman ikoko. Kwai tikutokwira.
asi chikuda vakaenda chino chiComfort vakaenda nacho saka tizovaona vano baba chivakatanudzoka musa 29 because musi wa1 vanenge vari pabasa saka tizoenda kumusi wa2 saka tangoya pano makamboona chesa mapasipoti vanhu vekumusha kunya chesa mapasipoti vanondopinda nekumvura uko mane mune nzira dzenyu waminoka munopinda nekoko kanimboona ripoti rakuda not achieved progressed ari kuenda ke kugrade 4 ari kuenda kugrade 4 but tone Africans kuda wakapasa 1 kuda Africans you must improve Africans you must improve your English you see Africans you got 40% English you got 41% you only passed life skills you also failed mathematics 45%. You must not play too much. Ne? Your results they need more. You need more time to study than to play. You see, you only passed the one subject, 1 out of 4. You passed 1. So instead of playing too much, you have time to play, yes, but also have time to study, especially this subject, maths, English, and Africans. Africans I can understand because Africans is quite difficult. It's not our language. It's not South African. It's not our language at all. But English, English must study hard in it. But anyway, at least you have progressed. You have been progressed to go to grade 4. Because if you had failed, you're going to repeat grade 3. You know that. Hey, you're going to report grade 3. Kudamoyo. Okay, go and take it. Take it back. Then you come back. Mwana wenyu yokuda guys madiaries ndimwe add here mutaure okay akwanisa kuti ndimwe add ndikama add manje zvizo affect uyu yedu here network anoda kutaura nakuda ndimwe add time ndoda kutaura anoda kutaura nakuda time ndoda kutaura nakuda but nokuti mwana wemadiaries asi mwana wangu chete mwana wedu tese anoda kuadd kwanga ngoti hello sisi Grace ngangoti add ataure nemwana arifunga kuimprove kuchikoro guys akapasa 1 subject out of 4 subjects akafoira 3 akapasa 1 saka anoda any mother vake vari apa vanoda kumuinspire kuti of course yes kutamba anotamba but anoda kuverenga more on reading less on playing. Aripo here anoda kuedwa madiaries baba kudata ndasindoda kunyengera 1 mudiary chete aiwa vagagarisa kuinovagarisa vagagarisa like vamva kuti vachita mukadzi 2021 hanzi I love you SIS MELLY Sasha Sky I love you too my baby girl hanzi Ed ainingirikiri Lois come here your mother wants to speak to you Ed Lois bayai pegrina bamni ndokudzisa technology muri munorana page wandokaisa pa face chita I bring ndakaisa pa face ndizvozvo nini chida kuona kana chibaya Lois we are adding you she wants to speak to you can you see them greet them say hello mama Answer kunotamba adirwa cheche aiwa no he goes to play but he must concentrate more on reading than playing. You know, like now he can play up until after the holidays. After the holidays, then he can concentrate more on reading. I think parkul ergenta nation apa nokuti kuda nyanyi kudzwa shona. I think parkul leka ndo parkuda paroda mother figure manje guys. I don't know. Muri kuona ndo panoda mother figure apa. Because mother figure vanenge vachitarisa manje remember baba anogara vasipo most of the times. Baba anogara chaga kuti chi mwana rarame. Saka panoda mother figure now kuti vakwanise kudza chi Sasha don't worry ndouya iwe uya zvikuno. Hanzi kuda kafana baba wake. Yes, another extra lessons 1 2 mother figure just kuti baba kuda is a remember baba kuda is a hustler guys kuti vararame vadye vanozvitengesera vanozvitira vauya endisa baba kuda muri kuvunza vauya vanozvitengesera vanoita sei saka most of the times kuda manje anenge achitori ega because baba anenge achimhanya vakasadaro panonetsa anditi maona ende vanotengesa kusvika kumaleti vari kubhawa baba kuda animaona
vachitengesa nyama dzavo idzi vari kumapawa. Saka kuda nengarega ndo patoti manje panenge pakuda mother figure kuti vatese mwana because mwana anditadza report rake baba kuda ndamuudza kuti I'm not happy. Ndamuudza kuti kuda I'm not happy. Wakapasa subject 1 ukafoira 3 masubject wakaita lucky chete kuti wakaprogressa to grade 4 otherwise wainzizokorodza grade 3. Saka nanchimuudza kuti tamba kweko zvino kusvikira after new year. But after new year ndoda kukufonera every time ndoda kuti uverenge. If it means kuti chakupostira zvima homework uchindipostira back let it be so. Ndonya iripo ndatosa ndotaura kuti manje problem iripo ndeyekuti muri two imi munoitawo zvamunoita kuti mudye nemwana nguva memusina. Saka panenge ari oga manje anotadza shamwari yake nyuwani anenge ane shamwari yake papapai pandopavanenge vachitamba anomaona. Saka nguva yekuzoverenga chi hapana. Ndopaya panda kuti nisasisivenyu baba kuda takuda muroora kuti ati anotasa chi kuti mwana ngachidi kuda chiverenga. Asi ndoda muroora akauya ka aiwa ndinotombopota ndichicheka kuti pada kuda apa pari kufamba sei pane pachidoda munhu ari aiwa ndinodombopota ndichidzoka kuti ndione kuti nokuti kuda akura anotaura. Saka zvimbo ndinokuti ndazira kuda ndikudamboenda paseri apo ndovhunza kuda chandudza zvose kuti ndikurohwa ndikufamba sei exactly antimaona. Saka zvinhu zvinenge zvifanira kufamba nenzira yakanaka exactly baba kuda pane dati famba nenzira yakanaka kuti mukadzi anouya mwana uyu ndo first priority yake. Ndokuti ivo vakadzi vashoma vane that thing yokuti vangakwanisa kuva nerudo pamwana. Ndosaka vasvika nguva ino iyi ndosaka vasvika nguva ino ika musati mazviudza kuti ndoda kuti munhu ari serious kuti agare nemwana because mune like mune kakuti mwana wangu anogona kusabata zvakanaka inamborera ndega kusvika anomaona makudzi akamega kusvika aiwa hapana kuchipa papasina kutombochipa zvinhu zvavo zvakatorema zvakaoma haiko natokurwa because pakasiwa anga ane 11 months. Saka ndaitota zvekutota zvemumisa mapampazi zvese zviya zvekutoona kutoti mikaka ndotenga sei ndofamba sei. Saka papasina kuchipa haiko nozvanani chanaanotomboona takakuwara nditsika ndakakuwadzwa gara ndakutaurira gara takanga vandonga ndakagangamwa pavaitamba kumaground hanzi chikomana chakapotsera bhotoro chikanditema mukadi vakatowanda vanhu vacho kana kuvaziva ndakukwanisa kana muvaziva vanhu vacho vakavasirive payadhi penyu paya akatobva kwavakabva anditi akabva kwavakatobva da kubvisa uyu munhu vanotrai kuedapa usasitoedeka right. Hanzi vane chaire zveafter care this side no unfortunately not. Munoziva kuti nemhaka iyi devanga vachita zveafter care taiti 2021 ngativabatsirei kuti tiite zveafter care but now problem iripo ndeyekudai baba kuda chero vakaita after care inogona kuita after care pachikoro chete anomaona but kumba manje baba kuda munhu anoenda kupi kunotengesa pamabhawa most of the times vachitengesa nyama dzavo dzavanogochadziya anomaona. Saka mwana still anenge ave ega manje vanosiya mudi munovhara dho ovata kazhinji anongorararwa anoti ari ega motomeka shari madzimadzima masitofu nechiyani plus apa hapana dambudziko hazvo zvaiya hazvitombona zvose titakangoswitcha off handiti anzomba kuda wakada kashema matanga you have started vakuda hata vatumirei mapounds imbo nai baba kuda imboiputuvatumirawo 100 pounds vadle pachristmas pano naimi vambotiitirawo nyasha nai imbovaitirawo vabakuda varipo naimi ingotumirawo kaka 50 pounds 100 pounds vambonotora kuwestern union yezvo naimi vanhu vamborarama kana kunzi western union akuchina murastenburg western union yakavhara moto notoda kumworld rem kuti hatina naimi kwai chidiko murastenburg manigram ndo yasara ine some bank account ine some bank account pamwe vanenge vasina bank account kavanga zvekunokumirawo pasi uyu vachizvikolektira mari yavo manigram kungoti vharavhara sakatodi zvekunana capiteka zviitere zve bengi ameno zvekunana capiteka ndizivi pane vandorangara pane vangambonditumira vakandipa nhamba vakati ndiaine nhamba idzodzo mukanopiwa pasina nemudhayari mongosvika paATM saka wakaita hake mudhayari ye makaita hake naimi imi baba kuda tumirewo 50 pounds imi madhayari makaita seiko mitirana nerudo isu vatumireiwo zvenhingirikiri 50 pounds vaende kuningi uko kukapiteki vanotora nenhamba iyainzi chiiyoyo ningiyo yakanaka fani like vakatumira nhamba pane nhamba dzavakatumira hanzi mongosvika mobaya nhamba idzodzo dzototaura kuti hapana kadhi paMTN asi yanga iri inonzi chii yatoita e-wallet
ndofunga because badza ingori number dzandakapiwa mufonikazi mongo nobaya number idzozo cash send cash send ungoti unongosvika ubaya number dziya wabaya number dziya zvino haiti kuvanhu vari kubve kudiaspora ndozvonetsa inoita kuvanhu vari muSouth Africa chete yamutaura munhu ane account haiti zvochida munhu ane account handisi kuda kugarisa ndavigira mwana wangu hembe dzekrismas zvoiko handizivi ndakangogesa baba kuda ini ndinogesa masaizi munongoita zve10 to 11 toburuka ka ndoda kuzoti apime pime kuda tikaenda seri kana kumba chaiko ande kumba mosara mukati ndichikaini ande kumba Right, my diaries. kuda nandizisa izisha mwana ingogesa chipfeka chione haunokwana unokwana andandanditorisiketika ndakatocheketa risiti Wakuda hanzi mupfeka bhutsu saizani. Ngati bvire kuchikuri vachingovhunza bhutsu vatengi. Imadhairi zikwana yana musoro pamwe. Yai bhutsu ati. Chandi kuitaura yai bhutsu nokuti amutengi munongovhunza indatisa £50 pavanotora baba kuda. Isirai baba kuda £50 vaende kunotora. Vanotibata kumeso. Nai, mukuru vakavhunza size. Vanhu vakawina award madhairi akawina award shuwa ngavaiso £50. Nai. Kuna waje kunyepera baba kuda kuti kwai bhutsu mutingovhunza zvebhutsu musingadi kutenga. Yaha. Hai size. Hai size. Kuri na upenge zvinhu. Hansatsene. Kana chimuzisa shona isi mwana mukuru. Shona chatotara pana kanoenda na. Laziya unoiwa chokonedza. Katoti chemwe burano chochera. Imkana muna yemuri tuchitaura iwe neshona. Yeah. Shamngobvudza bhutsu tengai bhutsa chona nguri rasokudza kuti size 8. Size 8 chinguri ndakasokutaura size 8 amutengi good size. Munhu akudza kuti motumira £50 anotenga voga baba kuda. Naiti avasivi taunde. Pane pepu padhuza tinokwana mai unotambo unokusunga. Ndio size. Utombofa ke. Ina mofala. Nzaiwa SIS MELLY size yebhutsu pane zvatiri kuidira tiri kuita checking masettings. Mapenti ako aya. Last time wakarasa waisuri last time ulahledi penti dzako. Wakarasha because ndakabona 1 akangovera nayo pane 1. Mono takatovhura akatora 1. Zvakaita manje kudaka. Plastic inoranga nehembe nyuwani. Kiri yaparidza linjane. Kiri penti li morning gown. Ki morning gown li stompi. Patanza nemaplastic aya akangonokanda pai mubhini hakuna munhu akazviona vanhu vakanongowo mabhini vakanisawo kugedhi nemabhini vakaiwa kadii takazoti pakuuya kuti kuda kwehembe atichasikamu tikati mapepangana bhanzi ndatora ndarasa bhini tikazati warasa
papa papa ndipana kutonya zokuba cheko cheko and the ida wana ndakatengera kusi original kuti chi OG pa original okay ndakatenga kusi wa sport mwe chakasimbisa ubva wapfeka tichiona ndio size 3 amene ndakangogesa ndio size yacho inipana ndinoza ndakamutengera ma size 4 ndozokwana size size zokwana is right size simozo sara wopeka anditi zawaisa kwete no maita basa ayo ndaona chi zvaonekwa pane ari kusere 50 pounds kana 20 pounds avanoteka boots kana 20 pounds zvayo then 20 pounds vari kuisa pa 300 rand kana tsakanganisa samama kuti ndakubasa ndaenda kutomhanyira pabasa mpera kana kuda vari kiniti vari next time if you create lo from Nico mama kere sasa lo papa akere kiri nabo mama rekako duda and we are going to teach you we will teach you because we are your mothers baba kuda chita plan pamkaza mbeda wakuda kuda chimogere so wakati no zvichava nekwane denga nokuti chiri kuitika nchakuti mavona muno muSouth Africa aiona ndida kutsvakira iyi baba monetsa saka muna vanofamba famba avanikisi munomu mune vanhu vasina mweya wokuvaka vane mweya wokuda kungotamba chezvo saka zviazvi zvokumhanya plus indiri munhu anenge achingokumbirawo denga kuti kana denga dera rabvumaka zvaitwa nedenga nokuti mavona zvemukadzika hazviazvi zvokungomhanya zvi unokunangosangane munhu akuzokubai kumhaya zvokumhaya kudii ndongotaura kuti nyaya dzacho hadzidzi ezongotonongoti watowana munhu utonde munhu ndo pane nyaya manje saka zvezvidawo munhu ari chii vane vamwe mai vakambotifonera vachiti kwai ndiri kudhebheni mai vaondakuona vekumusha vaikuona kushawasha kwava no kwai ndakakuvonai pana ngirikirere kwaundifonera vamai chiri kujiji kweko ndachida kutiko ndite mudzimai wenyu ndikati no ina ndinadambudziko atinozviona saka vakandipa picha vakatumira picha yacho ndakatozopesera ndatoidziva because zvakati kane zvokuti mai vachoka ndakangoona kuti itsotsi because dzimwe dzenguva vaiti vakafonaka votogara kana 3 weeks kandofona paya nhamba dziya chati vaiti kokwai ndine vana vaviri ndoimaitanaka saka ndikangoona kuti madhiri echitotsotsi aiwa mudhaya Durban yosadara atidi munhu anotamba nemwoyo yavanhu atidi izvozvo please toda munhu ari serious guys asi munhu uyu ngauye through inini munhu ngauye iwe kana wada baba akuda uri serious please bata ini isusu tine investigation team tombokuinvesta tiwakamira panzvimbo iri zvokuti unozongouya wongotamba 3 weeks usingafonere munhu ivo pavanokufonera foni yako haichapindi hazviti tinodawo munhu ari serious ari kuziva kuti ndanesekana ndikuchagope kudzikama ende first priority yedu ndeuyushu uyu ndiye first priority yedu ushu ndo first priority yedu saka ukagona ipapo chero kaitawo mwana wakowo handiona ukazongowabata zvakafanana usingataridzi kuti uyu ndo zvatete chingoda because ndechingodongorera kusvika kudakura nechingouya kuona kusvikira asvika kumagrade 7 kokuti anenge akugura kureva kuna baba vake ite ndichingouya chichikuda handi ndonofeya zviri kufamba sei saka guys kana uripo uri serious unotochega kubata baba kuda chimonera baba kuda uchitamba nemwoyo womunhu zvakaoma kutambiwa newe mwoyo wako iwe unenge wazvipa mwoyo kuti orai ndakungozamawo remember baba kuda vakarwadziswa guys vakarwadziswa baba foni okay amene zvakaita foni yacho heta sei nedambudziko papa akaona ngirikira haina laini kuda hakuna laini ka no ngati laini ririmo asi tamene zviri kungoitika kuita tisezvi baba kuda inotoda makula ndauti bona kitoitsakisa maili wena wawandisodza tikone kutakayona then nditsakase kudhoropo akone kuibhangani
wabona inoda makula ndoba ndichaendomtora naiye kana kuti nemi wacho tongoenda yogadzirwa todi modzoka nayo I think that will be fine mona sitokutsaira then ratsamai vaibhanganye then kakupisa murako ili sharp okay and how old is Babakuda? How old is Babakuda? Very right. 37, Vane 37 years Babakuda. 37. Vane 37. Saka ukaita mukadzi ari 35 and below. 35 uchidzika kusasuku. Bolatu. Wedo itodawo munhu anoziva Mwari anonamata. Babakuda anonamata. Babakuda vamudoro. Babakuda havasviti 40. Babakuda anonamata. Ende zvemafriends andimbosiri munhu wemafriends. Vaiti zveshamwari Babakuda havasi munhu wemafriends. Havasi munhu wemafriends. Saka ndozvatiri kungoda please kana uri serious chero uri kupi chero uri kudiaspora ikoko especially neku-UK ndivo vatitoda because muri lonely ikoko varume vashoma animona saka ndotoziva kuti kana uchingwabata Babakuda kazhinji unoziva kuti ndine munhu wangu animona varume vacho hakuna saka unozoita zvevarume nani hakuna varume kudiaspora unongoongota zvekufondera naBabakudawo andika kana chita zvesex dzenyu mongoita pamafoni wovatengera foni ine nhingirikiri zvoine kamera muze munhu anenge ari kure moita sex dzenyu pamafoni andimaona ndo zvine zvakangonaka andimaona mafoni ari kwaya mazana ari kungopedza masports mafoni mongoitani pamafoni kana wazouyawo kuno zvongodiwo zvongonaka anditika atito anditamba nemweya yavanhu asikana musadaro chii chakufondera Babakuda kana vauya vari potone mucomment section kuti kwai kudi iripi ini ndiri serious inini I'm serious. I'm telling you I'm in Joburg. Mundibatei. Kana uri serious unondibata inini. Unondibata you get hold of me. Munondibata inini. Anzi I wish ndaenda kuna Babakuda but age ndo yandisappoint vanenge sure vanenge munhu mukuru. Anzi Babakuda is a good man. Ladies get yourself a good man. True zvako ritabile very true. Very true. Anzi has done well kuchengeta mwana wavo zvekuti tu. Hanzi ko Babakuda kana achida mukadzi ati kurei ipapo ndiwo vanozvidavirira kuti vanozogona here kuhendla makuga munhu mukuru haiti Babakuda kutaura chokwadi kuti bvuka vakakukudzai chokwadi paya ndo pane nyaya manje uchindokura paya ndo zvinononetsa plus ndiri munhu anoexercise akaini ndotomanya kubva panoenda Bosfontein makusenoga ndodzoka ndozvanoita kubosfontein kureko pamaulipo paya panongonotikora chitotsvaka fc paya ndo pandosvika ndodzoka kono mokwira mune mukwidza wedu uya atobva ako zvezvimakusenota Babakuda mokura kuti simukwidza rera nokutambura mota kukwira ndinotomanya paya bati kudzoka ndokwira hangu taxi kandodzoka chimanya mugona kukwira taxi apa kudzoka ndinombokwirawo taxi panogwadza pane nyaya panogwadza mota ndokumarani kwanguzvi mota inokuda ndiyanoziva kumba mota inogomera uchikwira mukwidza uya kuti nelast sunday ndakabva ndikadai ndikapinda nepaya nerodini endere kumarinji inotodai kusafari inotodai kana pabiriji paya ndakadarika napo nesunday futi ndakadarika but ndine imwe friend yangu munoonekwa kuti bhodhi yenyu yakagwinya ndinotomhanya saka ukatora mukadzi wokuti inenge ari munhu wokutoti pamwe ukatogara Babakuda guys unopinda bhizi nekuzi uchachipinda ndopanyaya manje amayotsambika mwanaka kitokutsa and then rivede upanganya foni tamakutsambika bebi zvakone chitauridze chikuru kudanozvirwa kana ukatogara Babakuda anojima make sure kuti newe mukadzi unotojima because Babakuda anokujimisa pambedha paunojimiswa zvokuti unoona kuti hauna kukwana nofana kuva munhu ari strong kwete zvandokufundidzira muri strong zvazvokuyepedzera zviya because pambedha unojimisiwa kusvikira waona Jesu achiburuka vavanzoka kwavari kutaura kuti vanosvika ndichaenda nenhasi tikunda panobva pana padoko ndikuenda kumoro kusaidi kwangu ndichakutaridzai gomo ravari kuti vanokwira ini mota ine ndakutinira ndaona kuti zvachizokera kumasurakanatagoni kudhraivha uri lena munhu anoprefera kuenda nekure kudaiso neku-N4 kudaiso because kukwira usagonodhraivha uchikudzaka ndaona kuti dzakatadzokera kumasura akatazivamira nti achisimudza pakashata paya
kuti balance class ndaende kumberipa panenge pakatoipa mota anozokera mumashure aiwa ndaona dzakwana dzikuna masura ndaona dzakawanda panongodani kwende automatic ndaona kusvika kukumbura chino yapa vemandikikira manual vakawanda ndaona balance class ne accelerator kuchinetsa kune kuchinetsa utoona vachidzokera kumashure ipo paya saka guys kana uchijima nokuti baba kuda pambedha panojimisa panojimiswa panoexerciswa and you have to be physically strong and mentally fit kuti wojimiswa handitika wojimisiwa munhu akagwinya nokuti vakagwinya ivo murikuvaona zvavanoba kuda vakazvigwinyira utotanga kuita zvesendonda ndonda hamungaimboni ndonda ndiri munhu anoshanda ndonda munozoidi mabani vanoda kushandurdzoshandurdzapa munozoishandurudza sei saka manje achafambi manje haachafambi madzira zvotomira saka tostaka zvokustaka ndozvatisingadi manje yekustaka isi anoona unoida kushandurdzoshandurdzwa paningi apa uchagoniwo ndonda ndanetsai apa bakudari pachiri kuda kufamba nebhora vachifamba nebhora mberi timu yakarohwa yoko yakabaiwa iwe unenge uti ndanetsai ndokotisa dzimba aiwa munhu ngazvibatire babakuda unogara asi kana vambouya babakuda munombokana vamwana mukazi munombomanya naye muchimbomuitira maexercise papa mudhara patine dzimwe simbi dzatinadzo dzatinoshandisa pane rume anayo saka tinomboti dzimwe dzenguva kana ari masandi takazorora tomboexercise naye kuda uyo ndombomutraina anozviziva saka kwadzimwe chispecially muchimubata ari pasi apa movhura gumbo rakamorisa uko remukadzi morisa uko kuti agone kuvhura kudai makumba achitesamuka ndetsinga zvake dzinyatsova strong kwete zve zvokufungidzira zve anofanira kuva strong kana mwari anoda vanhu vakashinga anoda vanhu vakagwinya makumba makumba exactly iko kuchiunoku kutamisa muchimugara pachiuno apa kuti chiuno anyatsova fit anyatsova strong kwete zvokufungidzira ndo exercise handi munhu anoexercise ayo munhu ajirisiwa kana auya arikudaira vakati wande muchikudaira ejobeki kuno kana wauya ndekushoti makumba ari kuzojimisiwa panapo sana uchajimisiwa panapo exercise yakasimba aoko uchajimiswa. Are you ready for that? Are you up for the challenge? Yeah, challenge because hapana chinoya mahara. Hakuna. Mu life hakuna cha mahara. Mu life ini hapa hakuna chigona kupika baba kuda kwa tu. Because baba mnenge mchimjima paya mchimjima. Mwetira kuyaso chika. Adima. Nani ndikuna robika kama ndo zvoneza ndobika manje. Ndobika ndikuzene mandobika manje. Ndikuna robika sana. Saka nga chigona kumira pasi topa. Muna nogona umira. Pasi topa. Asingane chino kubika nokuti vari nejima ndakutla. Mazvona manje. Vandakutla. Vanga chikafu. Vandachikafa. Padi chikafu. Vanozviwira criteria yetiri kutsvaga panapa. Vanozviwira muna kuti nakaita sei. Plus iwe hard work unoshanda newo wese wamaputa ako pakita pachitengesawo utenga oda ukudza kuisa mufiriji udze muchibhoyi uchitengesa muchibatsirana kalife kanochinja. Plus age andoda ka. Ona munhu akaita 30 kusvika tongoti kubva pa 25 kusvika pa 30. Ndo ma age andoda manje. Vechidika. Because vanikazi vanochembera. Ina chembera nesisiwe. Anda kuchembera mbabda. Mobana vanhukadzi ka havafanani. Vari pamwe vana ma33 vana ma32 vakazvibata zvakanaka. Vanhu ukatoona vamwe vari kuma25 mavambona machembera vaiteko zvino. Sure. Noma27 mamwe acho akachembera right. Zvoenderana nokuti makazvibata sei. Kuzvichengeta kwamakaita ari mazviona. Vamwe vanhu havana kuzvichengeta. Iye nyaya totaura yekuexercise vanhu hava exercise. Ndinoti iwo ma25 mukutoda ndo asingaiti kuzvichengeta muzati makai dzapinda nepo dzakawandisa. No. Hatirambi izvozvo asi chinozoitika manje tinozotarisa kuti munhu wacho wakamira sei. Asi ndezvipi zviri nani baba kuda ndezvipi zviri nani munoziva kuti kushayiwa ka kuti munhu achembereka kazhinji kushaya kana munhu achiwana kana munhu achiwana achinyatsogeza achidya zvakanaka achipfeka zvakanaka kuchembera chepo chekuka
kunotora nguva anoona kunotora nguva plus zvimwe zvokuchembera baba kuda majinzi emunhu ari mumuviri masikiro akaita kwababa vake kwakabva uko unogona kuti zamusati kune munhu anenge achigeza zvisingatoiti kuti akuzai makore munoramba anenge achiitaasi achigeza zvisingaiti kwavo ndokunenge kuine majinzi akadaro bhodzi rakadaro andimaona saka zvinotisiyanei ipapo imi munoona majinzi ekwenyu anti ndechidiki atotenda because antoona kuti munhu uyu hataridzi kuti akachena asi vechidiki ava inchandozonyatsa kuona nechekuti vechidiki ava vari ndo vari pahai vanomhanya vanoda kubata vakwana vakawanda vachivasinei kwirika vachienda kune vanhu vane mari asi ati kurei baba kuda akuziva upenyu akozosati iko zvine zvinhu ndinoyatsogara pasi anoona ndoplana zvinhu zvangu because line time yadi yadisiya vachidika vachingambotamba zvichienderana nenjere dzemunhu kune vamwevo futi vamwe vechikuru vamwe vasina mira zvakanaka mozva ariko futi saka zvakuenderana nenjere dzemunhu kuti iyewo munhu anozvifambisa sei mukuronga kwake asi baba kudai mimbodudza kana mafunga mukati saka modi munonokeche no zvandinoita manje ine maitiro angu ka ndiri munhu mwe wekutoti ndakatosiya nevamwe vanhu pane mwe munhu andaimbonge ndichiwirira naye but ndakangoona hangu nekufamba kwangu kuti asi munhu aright aipa ndaimbogara kuchichi saka ndobva ndangoti ndangosiyana naye ndokumushaya but ndangoona maitiro acho kuti zvafanira kuti munhu kati vyambotibatsira umbowacho amboita sei unongoona kuti munhu uyu asi serious saka zvinhu zvakadera ungakontinue nemunhu akadaro ati mazvoni ndonga ndatova nezvekumafomans ndasiyana nemunhu saka zvimwe zvinhu zvacho ndosaka chitaura kuti zvakadzi hazvizvongomhanya ngoti ndatowana munhu ipapo ipapo toti ndatowana munhu saka munhu otanga wambomudzidza uchimuona kuti asi ndevave kutengesa no ndewekumusha anotoshanda kunonzi kusaisiti anoita zvokubika saka andangoona kuti munhu wacho kana ukati munhu ita zvakati unotoona kuti unoita senge uri kutomanikidza munhu saka zvinhu zvakadaro manje hazvi zvokumanikidzana parodo hapazi pekumhanya saka ndezvokutotaimira uchiona kuti munhu wacho anoenderana nazvo here because hapazi pekumanikidzana nyaya isingandei kumanikidzana nemwoyo wako unofanira kusununguka pane zvese zvaunenge uchiita hati mazvoni saka ndo chinhu chakakosha ichocho kuti murudo haufaniri kunge wakamanikana haufaniri kumanikana unofanira kusununguka right my guys kune here munhu aisira baba kuda 20 pounds munemba muni vasati kavaise 20 pounds mani vedu vesire 20 pounds vatenge huku yavo yeChristmas apa nerice hanzi we wish to see wedding yababa kuda pano wedding yababa kuda muchatoiona pano tichatoironga isu kana vawana mukadzi chechai totoironga isu wedding kupinda muchichi chaimo chaimo kuvapfekedza sutu chaiko kuvaitira isu madhayaris kuti vachate chaiko tinovaitira kana mukadzi chavanguwanikwa ka ini makadzi mukangoita serious mukangowanikwa kachokwadi wedding inoitwa tinoita kutadza tikatoshadaita edu gore tichingounganidza zvinhu zvacho asi vapinda muwedding musvika zveni tinoregererei uzoba kuda mundeve pano padhayaris kavo kuda ndewe mwana wedu madhayaris saka baba vacho vandoitawo patofasi zvenzi baba vakuda ngavambotiudza zvinhu 5 zvavanoda pamukadzi zvinhu 5 zvaanoda pamukadzi zvamunoda imi pamukadzi 1 taudzwa yekujima yekufitness 2 tikaudzwa kubika chinhu chakakosha ka chinhu chokutanga munhu wechikadzi anofanira kutendeka unofanira kutendeka pane zvese zvaunoita mabasa ako ese ukatendeka zvinhu zvako zvichakufambira munhu okuti iwo uri munhu anofarira zvinhu zvemasports zvekuexercisa kwete munhu anongogara asina chaanoita mazvoni unofanira munhu akagwinya wovavo munhu okuti iwo unozivawo Mwari kunamata chakakosha kuziva kuti kurarama kwaunoitawo idenga akakuchengedza ani mazvoni saka zvinhu zvitatu izvozvo zvandataura ka ndozvo zvandaona zvakanyanya kukosha tozongovewo panyaya dzeusmart pandawo munhu anenge achiziva kuti zvinhu zvake zvofanira kurongeka unofanira kurongeka zvinhu zvako zvese unofanira kutaridzawo kuti uri munhu anorarama pasi pedenga zvakakodzera zvinoitwa nevamwe vasinavo makuhwa munhu neshamwari ukuthi mavhidhiyo unenge uchingobvunzwa makuhwa pano kungoita mbiri yamakuhwa nomukadzi neshamwari mwana makuhwa unofanira kutsvaga shamwari dzinovaka kwete shamwari dziya dzekumhanya unofanira kutsvaga shamwari unoona shamwari yangu chichi ari kuita muupenyu kasi shamwari dziri necessary here mazuva no shamwari kuna munhu angashayiwa shamwari hadzina no chero musina shamwari moziva chakakosha chii kutaura kwamuri kungoita nevanhu ndo ushamwari hwacho ihwo kwete ushamwari hwewo kuda kupinza munhu mumba zvekungozvisana kumutsanawo ndokana chibvunza nekwasha kuti asi imbondiudza ini
kana mkainasi mafaini ndiye unosumuka sabhururu tikati kuri funga zvanochishwa Yeah. Hadina? Don't you chakakosha? Yeah. I don't hear. Don't chakakosha. Not even one. Not even one friend. Baba kuda hadina mnanotanuza kumba kwandinogara. Yeah, don't chakakosha. Hakuna one mnanotanuza kwandinogara. That's a lie. That would be a lie. That would be a lie. Yeah. Hadina mnanotanuza anokupa gende pangu kuti ari kudza intercom kuti kune munhu mukudiwa kana kuti azviti. Ini notaba nevanhu paFacebook unopera ipapo. Facebook aiscreen tichototaura nezvechi atingotauri nje andingoshami muromo wangu tingotaura nje especially nyaya dzavanhu vanotaura nekuinbox they know anditauri nyaya dzevanhu. That's me. Ndozvo zvakakosha. Aufana bane vanhu vokutoti vanokwanisa kunge vachinyanya kuda kuziva kuti vanokudengenyesa sei. Exactly. Vanokudistorya sei. Saka zvinodabvisa kana vachispekulata ka vachitaura zvinhu zvavasingazivi ka iwo chiziva chokwadi ka sati museka masekera vanongochitamanakidza zvinoita so. Handisi munhu wengondoti mukadzi wese wese. Ndiyotone selection yangu kuti kana ndikaona munhu akadai ndobona kuti akakodzera. Asi moda yellow bonnet. Kana kuti moda mutema. No. Chinoitika ndechekuti zviyai zvika kana nguva yaMwari yakwana kuti mukadzi wawapiwa nedenga kana hariye watonzi asi pasina zvokuti denga imi pacheime mchida wakatsvukira wedzasivenyu kuti moda mutema. No, kutsvuka kwomukadzi kuya hakuna basa kana kusviba kwake chinodiwa mabasa emunhu. Ya, ndozvakakosha. Mazviwa ka? Black bone, yellow bone, okanyama apa. Moda full package here kana moda slender. Ngoti kamwa pamunhu unofana kuva munhu ane body yakataridza kuti munhu akagwinya. Kwete body yokuti munhu body inozoita yokuti ukafamba noremegwa iwe nombiri wako hazvisi right. Unofana kuva munhu akamukira kuti inini mbiri wangu saka ina no muri fit makadai body yenyu yakanaka. Body yenyu yakapinda no yenyu yakadzi yakanakisa hai mumune body. Baba kuda don't suppose mawana girlfriend banapa since mamuona pa achinge abva padiaries pa social media munozomubvumira here kuti ange achienda pa social media? No, azviya hazvina basa. Kuti abainda chementi. No, zviya hazvina basa. Chinongodiwa kukosha kwomunhu kuti anozvikoshesa. Mosa kuti chero iye Mwari ka achitida kudai. Anotara kuzvikoshesa kwatinoita isu vanhu. Kuti right indozomuda sei asingazvidi pachake. Plus social media reni kuti zvinoitika pa social media bakuda. Ini makandiziva ndatoudzwa nemoda direct nomunhu patinazvinokudanachika. Social media ndakauya. Haina social media, haina kushata. Hazvina basa. Social media guys neni kudziya pa social media is not bad. But the way you use social media, the way you do things on social media, ndo zvakaipa. I am there pa social media. Antika ini ndiripo, mina ndikupa example yangu. Andimbonyari kana kushtaura. Ndiripo patakambotanga kuita social media kudhara. Antika takaipaparikira ka. Antika nothing good was coming out of zvataiita. Animaona. But the moment you tell yourself kuti I want to turn a leaf, Antika I want to start over. Right guys? Ndiana notanzi ndakatukwa na SIS MELLY pa Facebook kubva gore chitanga. Kusvika ripere ndiana ndakatukwa hapana ndiana noti kana I'm dear no one not even one. Did you see me responding to nonsense? No I don't because it's very noise. But mofunga nesinawo here zvokutaura mofuti nesinawo here zvokutaura ini ndinenge tinazvo but self control inodiwa. Social media the more reason why mchona tiko zvinezvika even varume they support us nezvatinoita because vanoti we are making good use of munozati tinotaurwa a lot of things nonsense rubbish and what not handitika but murume anenge fully behind you because anenge achiziva otsvaga kuti wakambotuka munhu pape hapana waita sei hapana wangofuma makuseni wakataurwa hane maona kana kuti wangofuma makuseni wakatukwa handokuzati don't worry nekumabasa kwedu chako zvitoriko mahaters ariko silence is golden. I thank my husband very much. Pano maybe he's watching kwa ariko koko he's not in South Africa anyway akafamba chadzoka maybe mangwana sona mangwana kana kuti asikuocha but anobva kuti zi uchaona kuti to blow over the moment you want to answer back ukangodaira chiti ndiri kubvisa pa social media ipapo ukangodaira the more reason why ndichinyarara because ndakaudzwa condition kuti ukangodaira uchitukana nemunhu cheteka ndiri kubvisa zvino ndakabvisa pa social media bye pana nakuda pana na comfort pane madiaries hope ari kubatsirikana nediaries andika pane here anozoitawo take over kana aripo fine andimaona. Alright, ko baba kuda this one is my question a little ndenyini ndeyangu iyi toti mi since mati campaign yaiswa nekuma plus 44 mubva maona munhu ane imba yake ane tunhu twake obva kuti uyai mutigare tese kumba kwake. No, haina kugara kumba kwomunhu ndigari. Hayi zvandiri kukuudzai nema kumba kwomunhu handendi.
Ah, kumba kumbe hayi phandle. Nokuthi baba kuda ndeyo mashingo. No, kumba ndishidi ha. Baba sikuda ndeyo kumashingo guys. Baba kuda ndeyo kumashingo ndiri kuvahwisisa uko vari kubva nako. Nokuti vakakura vachiudzwa kuti murume ndiye anochengeta mukadzi. Kamentality kakudhara kaya kekwedu kumasvingo ndokwandobvawo kachiko kekuti mukadzi unogona ngoita mere and feed asi kana murume azokuitira mataitai ndomaona kuti makanti waasi Jesu andimona kana kuti magaya asi Mwari andimazviona saka ndo vanenge vachida kungoeducatwa ipapo kuti aiwa mazivano zvinhu zvachinja ofuchina ndivablame because imi vakadzi mukatanga bakuda kuti ndau ndine mai yangu yachigare mangwana kana wakuvatuka kwanzi imba yangu inoi ndini wakapinda ione bhegi rako mumba mangu ndini ndakakudedza pari paungosina chinhu ndo panokangani pane era ipapo you don't respect your own husband handizoti free nenewo kandiripa because vakadzi ndozviziva ndiri mukadzi tina weakness ndotongozviita zvokuti kana vakada kutanga kundibhobho ndototi aiwa kamusakakanakuti musada kutoblinga mutoti vakapfeka bhutsa makatipfeka mugumbo ndeyangu animazviona saka muri muti wachiti pasaka zvinotoitika saka ini namuti right baba kuda decide on this one kana wana bakuda une jeni rako ka moita plan yekuti motanga zvinhu zvenyu jeni rako ipa vana vako iwewe jeni rako iwe nabakuda motangira ipapo I understand where is coming from because ndokuzodzingwa nabakuda vavo uenda kuzodzingwa babakuda mwe musi uenda kunovata pasi pebridge kana uenda kunovata parengi vashaya pekuranda notoringi vachimpopota chidzingwa obviously pamuchamboitawo kama ups and downs ndimbokonani unenge udzwa mashoko yakuti denda handisiri saka ipapo I'm with you ndineni baba ndineni kana wavada uri kuuk chero nemba yako be prepared kuti kana wada kudiloketa kuafrica munoya mugara muno motangira muno muchisunga mchinda kana kuti mofatsvaga ipamwe pekurenda panenge pakati sunurukei andika motangira ipapo muchitanga zvinhu zviri pamwe chete aiwa ndine kusekenda ipapo because vakadzi tinotaurisa tiri vana satani vekupedzisira ndosaka Mwari akatiti vakadzi aida kuti vatadzi tiri vana devil tisi vanhukadzi ende namukoma vangu izvo zvokutaura kudaika vane vana 11 vasikana namaivhuru but iko zvinokutaura chokwadi mukoma vakatotiza imba yoyo vakatosiyana mukadzi navana ve vakaenda vakasiya because situation yacho yanga isingai because imba yanga iri yavo but zvanga zvoitika ipapo manje zvakangoita kuti vatano munhu mukuru munhu ane 61 years zvomangu ndo festival saka vaivhura here mai vane no zvakanga zvongovaita zvezvongoti mukadzi unenge ungoshungurudza zvisina basa angongoshungurudza murume akati ano munhu ane mari dzake vakati ano ndinozvitsvagira pangu ndichisava nemba yako nevana vako saka zvinhu zvakadaro unenge uchitoexperiensa uchiona vamwe vanhu vana chichitorarama kuti munhu anotosiya imba yake akavaka mazvona ashungurudzwa ya dzimwe dzenguva life yacho yakaoma saka zvinoda munhu ane mwoyo saka imimi ngatimbobvunza imimi question yenyu imba mnini imimi manyengwa nemukadzi nhasi to atimbokanganganai maimimi manyengwa nemukadzi nhasi ane imba yake munoenda kugara mwe imimi no zvosiyana nevanhu kana uchigarapo zvinenge zvichitenderana kuti iwe unenge uchitogara muchitochengetwa no ndinenge siri kuchengetwa ndinenge ndichitangira patazviona musuwa munenge muchidzimukadzi nhasi imba yazo wakangopinda pana pane bhegi rako chauna chako panapo modi anenge asachandide izvo ndorova pasi aiwa anenge achikuda imimi mamboita kwakutuka nezvozvo zvakafanana nemukadzi wenyikumba munotomboita kakukona ndokuti mutombotaura machoko asira panenge pasina rudo hazvirevi kuti hamuna nani munenge muchida nasi kuti kukonana kwemurume nemukadzi kuripo but generally semunhu wemurume ka ukaziva kuti imba ndiye mukadzi ka hauzongogari ukacomfortable usati wasekiwa masheti machi munoinda aiwa ndati munogara ndichikamesa ndiri but iwo in your head unofaziva kuti panapa kandakauya zvinhu zvechi ainazvo so you have to secure it unomosekiwa sei munoroora kamoita zvese muchato zvegirlfriend boyfriendroora matata maroora ana zvese muripo asi anenge muso munokonena mwe musi chete manokakuya kumba imi okuzasakangazviti kana machata akamune mfako makubatanidza kwe property kana asikachandidika totsemura handisi gold munenge magold zvinonetsa zvo nendichisekiwa ndopinda ndochata nemunhu kuti ndibate imba iyi ndite yangu nyaya inonetsa nyaya yakaoma manje vanonetsa ipapo but why isusu tichizofunga negative side tisikatotoresa positive side because zvikutoitika no
no pane pasina rudo kai papa aiwa kunenge kuripo bamini ndezvandakudza kuti izvozvi kudaiso mune mukadzi wenyu muchitodanana kudaiso pane kuti munombogombana mashoko muzoti asori shabhebi paya bamaudzana mashoko ari vhikwi but ona ikagulesa tiri in this world atika toda kuti tirarame good life ndoona mukadzi anaimba ane mota ndomudza kuti tengesa izvo ndoendigare nemukuku instead of ndogara mumba yedu totangira kuti kana azokuza kuti panoda pangu gumbo rinoti rangu imba inoti ini pano iyo inenge siri marriage bosi mobva vadi mouchira inenge imarriage aiwa inzwa yakaguleza chinzwa yakaguleza babakuda alright dana ndiri ndisika gulezi wenzeka kudai ndiri babakudaka ini ndinoenda ndisika tororana then from there instead yokutarisira imba iyo nechi nemotaka I work kuti ndito imba yangu another one zvinobvumidzwa kuti kana tu imba muri you move forward kutaura imwe njaya musingazivi zvozvo zvamotaura izvozvo ndezvimwe zvinhu zvamuri kungotaura muchikanganwa chinorwara kana ukapinda pamba pakarongeka unorelax makambozvona unorelax ndo udunu chinzwai kashoma kusikuti zvese zvavapoka iwo chaapo ndechekuti dzimwe dzenguva uri kutenga chikafu nekutenga mota ino dzimwe dzenguva zvakadii ari mazvona manje saka zvinhu zvakadaro manje tinongozvitaura easy but kana taopinda pazviri manje makashata aiwe mutaro yabuda sandatisi kashata aiwe akangopinda mbatobuda kashata saka imbabakuda mukawana munhu wamunoda toti mamuona nhasi ane maqualities ese but panyaya yekuenda kuchechi asikadi kuenda kuchechi nemimi but iye zvake achingokurespekta zvese but chasikangorika kuenda kuchechi kwamuri kuenda but achinamata zvakanaka because kuna vanhu vasingaendi kuchechi asi vachizwa mwari makambozvona variko vakadaro ipapa hapana dambudziko nokuti kuna vanhu vakuenda kuchechi vasingatombozivi mwari futi vakawandisa ndosaka bhaibheri ichitaura kuti havazoisa vari kuti mwari vachapinda mumusho kudenga because kuna vari kunoda kundozikamwa kune vakatonziregai zvikurira nezvichaonekwa nezvari kukohwa atimazvona ende manje nyaya inozonetsa mai ndeyekuti iwewo manje unenge uchizviita munhu waya kuti unoziva mwari ka zvinozoshamisa pamazuva kupedzisira usingasapindi mumambo wokudenga mazvona manje saka hapana chaunenge wakagadzirisa hapana saka ndosarichanisa haro kupindwa nevakawanda richanisa haro kutendeka nekuti kutendeka kunonetsa vanhu vashoma vakatendeka vanoverenga pane nyaya denga richanisa kupinda vakawanda tichangoronyaya pane nyaya tongorona tiro asozitezimisadza kupinda musanhingikiri uyu wekutungamirira vana israeri ana moses wakangoona kuti kenaniyo asi haana kuzoiravira kuti apinde mwana akati atosvika atoona kuti iyo kenani ndokubva angoita zvinhu zvisina kunge zvakafadza mwari no zvinowanikwa muvanhu zvirimo saka nyaya iripo ndekungoti munhu akavaone kuti iye munhu unohlavo zvaanoziva kuti vachipachanetsa kavabakuda bos nowadays vakadzi vazhinji especially vekuzimbabwe vane tunhu twavo manje no zvokuita zvemunhu izvozvoizvobabamini marriage is not all about zvinhu zvako material things and whatdenga haticha bhaibheri rinotaura kuti kwai mukadzi wakanaka unobva kuna mwari iwe ungachuza nemaziso ako nekuona kwako asi zvisiri izvo because hapana pauchambondogara kana kugara kwakanaka kune runyararo mwari asina kutenda hazviiti ya iro denga zvakufana maive mukomana uyu paripo kwamba ndakamborota ndikati shamwari unovana nyaya dzandiri kurota pano ka iwe nena handisi kuona kuti tichaenda negwendu kwatinako akatonditi hakuna zvakadero ihope kuve ndakatariri gomo so chikwira gomo saka chikwira gomo ndandakabereka chikomana ichi ndakatochibereka apa ndiri hwani gomo racho ranga rakakurisa takati chikwira gomo riya ndovakuti amai ndazoneta manje handisina pawa kana mabhonzo angu akuramba saka ndopakangoita chimwe chimuti chandakangowana pasaidi ndikabatira pandakabatira chimuti chiya chingoti kumusoro shoma ndopandakaona tatowa pamusoro pegomo paya tatogara nemukomana wangu ndopandakapepuka nchitofema ndikati ai maimwa tichaende ende hapana mboitika 5 months vakangotiza ndikati hope dziya muchemberera nandomutaurira kanzi hope dzako kana kwangorota zvo zvinotoitika saka zvimwe zvinhu ka but vabakuda beside kuti zveduka toida kudzoka kumashure but vakangomuka nokutotiza no zvakaitika ndezvokutiko maive mukomana wayo ka vanga vari munhu anga asina kutendeka kubva kumusha saka munhu ukamusiya kumusha ka vanhu vanoona zvinhu vanhu vari kumusha iwe uri kuona vanhu vachaunodii
chanovona ndokuti viyai kuno ndokuvatsvagira passport ndokuvatumira mari ndokunotora passport pamakombe paya kwaHarare ndokuvuya vavuya kuno ka zvinhu zvazvataurwa kumusha uko ka namukoma wangu anomuporesa vari kuHarare saka ndakangoti mukoma imuchinyarirai shiri nemuriro wayo inongorira seizvozvo chero ikavuya kuno ichangorira ichidaro regai tirege kumhaya tiende mushaka chinotaura zvisina basa tinozvifumura nezvo zvina basa kana munhu ane mabasa ake kokuno kana zvangotanga zvichangosumuka chero kuno ende zvakaitika kokuno tiri kuno kokuya kwandaigara ndokwakazvitira samamagara street makagara makore saka pandakagara kubva 2013 paya makagara mazvona saka manje wakangoti asvika kuno ndobva kudana nemwe mukomana mundeveli ndevele uya mhene kuti wakatadza kuona kuti munhu ari nerushiye kana kuti vainyeperana sei ini pandichinda kubasa ndichinotengesa usiku paya chance given vanosangana vanhu vaya vachisangana kudaro vaya mai ndobva vaita pambiri mazvona uyu mwana achiri kadiki ari mazvona 1 2 3 ndokuzvivona mazvona ndazvivona paya ndangotakarara ndangotakarara pabhedhi haini manya mhene zvoitika pandiri ndangodai padumbu rake ndikati iwe pane chinhu chiri kundikava mudumbu rako kukava ndikati iva musingavatinavo here kuti aiwa taivakatese akafunga kuti mimba chinzwa zvakaitika banzva dzamusinonzwisisa ini namai ava ka taitopreventera mwana kutoti mwana achiri mudiki taipreventa saka vaiti vakasangana uko havapreventi ani mazvona vari kungosangana zvakadaro saka indokuzoti papaya ndobva foni yamessages yakapinde mufoni memamai avo ndobva uya semese yanziko mwana wangu wafa ani mazvona saka ndobva ndaiona ndikati kwanga uchiramba uyaone meseji yabvepi ani mazvona saka kubhasi vairoroka zvakamushungurudza ndobva ndadana hanzvadzi yake kubva kumpumalanga akavuya kuno ndikati uyamonewo zviri pano angoti azvanzi ichinza ndomubanga mukakapfeka hamuna kumurova hapana kurova munhu kana ini kurova munhu handitozivi kuti mukadzi anorova sei handitorovi munhu handingodeura ndidhakwe saka ndorova munhu sei mazvona manje handitombosiri munhu wezvibakira kana chero chizvikomana ichi chokutokudara kuti kungotaurirana chaito chamwa zvinofamba zvikadai guilty conscience maybe yakavarova ya zvakamubvadza because vakaona kuti apanda ane pambiri ende murume wazviziva kuti ndachitapangu saka nyaya dzakadai zorema ati zvirina ndindi nemusengo mbanye kumberi kwaakaenda kuya murume uya mhezvo vakandotaura ndokuti iwe mimba iyi ine ndofunga kuti haisi yangu ndiye murume wako bisa ndobva aibisa ani mazvona abva aibisa mwana uyo haana kurarama vakabisa pani kwanondowanza ane mumwe mwana amene kuda nemumwe murume rifo hanzi kuna namukwasi saka nyaya dzakatoshata aigamba akanongozondigwadza pakusafunga kuti ndakasiya mwana kana ndopanombonenkera kutsvada kugaya kuti mwana wandakasiya 11 months cheshuwa nhamba dzake wanzi hadzichapindi saka ataura tombozii nezvomunhu woti akamira sei ati hano kana munhu azvichuzira upenyu hwake uri right ngaambodaro ende chionedza mai ndiyo first born yake zvona manje ndopane nyaya baba kudari zvaitofambei aiwa imwe ndikumabva hondo yese tamboonana hondo yese taonana Hello, Lavi. How are you, sweetie? My lovey, daddy. My lovey, sweetie. Yeah, my sweet love. Will you get John? Will you get? Lina, can you look for the way? Merry Christmas, sweet. Same. How are you? Oh, fine. I'm very good. Merry Christmas. Kitumetse kubona wethu. Aw. Ngizalele teng. Khatse ke kilifa rando. Nna ke khalekile ga ke bona no ke boyang go gae. Oh. Ano ke tla ka Christmas. Christmas day ke tla ka fara pe ai. Ke tla pe. Aki. Nna ke burile ka le kile eng. Ona ba ba. Why? tšhelete ga eo tšhelete teng ko monene wa ka tleba ora gore tšhelete teng wa kgona pension ya ile na o ipitla fela ke tlo
dzakafa kari 25 kipatela kiape ora kitaka dijo Utaritisa dijo pela. kitaka dijo pela kanitokela dijo katamani Friday Makansi Friday papela kidogo sharp Okay. Baba kuda saka ngamseitaka bali nanisingade kufamba Friday baba vatodi challenge nda nevani vototi kai unongere chikafu motivigira vane vasina chekuita jetaya kuti kumba kuvabike ndongane wokusira chikafu ndo Okay, no. Aisinyaya. kusira chikafu mosena nemudhara wangu murume wangu wepano nukuto ima yangu iyo iyi dakuzo kwaida pamini unosekiwa dakuzosekiwa ivo baba akanotisekiwa No, imi chiro bypass zvatichaita tichange tichingoona kuti zvakamira sei. Friday ka. No, mofamba. Aiwa. No, itai sokudana. Mofamba go hani. Mama onzera. Black here Kelly. Then why can't you give me this last candy? Baba kuda anondinakiza ide bakuda aya Hari mbosi. Sharp. emkhasa kubona Kikhanya. Thank you. baba kuda anondisipaka kuti vagare nemukadzi kuchanetsa zvonetsa zviti ya zvonetsa Yes, my pieces are about good my diaries. aiwa vanokuita zvava kuda vasi Facebook vambozviona avanonetsa baba kuda ndazozviona onasi vanonetsa havangagari nemukadzi but ninge uchingoti worega ndipambira wokusaidi kwavo havangagari nemukadzi azviti baba kuda vanotoda kuzvibikira vega vanoda kutozvauchira vega vanotori bhachura nekutoti apa pavo vakutodivi pavo pavapo pavanoshandira votochaira papadhubu pavo nyama dzatoitwa ona satina kula nyama babai kwada udigwa na baba kuda nikisi baba kuda nikisi avangagari nemukadzi azviti ndatovaona nhasi vanonetsa imasvingo ndokumusha kwedu saigai saka nekumusha kwedu vanonetsa nekumasvingo handotozviziva vanonetsai pano nekumasvingo iyi disaster chaiyo pane nyaya avangagari nemukadzi guys nyaya yekuti kwazvokwai munhu ngajime ndo yandipedza ayo ndanakigwa nayo handi kunyepa nhasi paita vamekadhei rangu kwai mujime uku nababa kuda kwai kuti kana ndokujimisa unofanira kunge wakakora uri right because baba kuda vanojimisa vanhu manzwa kuti kwai ndojimisa kwai ndinokujimisa zvokuti unofanira kunge uri fit uchikura gomo kana uchimanya ndisi kutsenga iswiti iri guys iswit okay guys inzwaika pane nyaya yandaposta yemwana ari kunzi akashayikwa kuchikoro kwanzi kuSt George what andika maiona nyaya yemwana yandaposta padiaries maiverengere nyaya yemwana anga achita form 3 ari kunzi akashayikwa kuchikoro kuSt George what pane maburi akawandisa panyaya iyi mwana uyu akashayikwa and vari kuuya vese palive nhasi na6 vari kuuya palive na6 vese nhasi ndandifare kundoyo ndinenge chinditsvanusa vari kuuya na6 nhasi palive vese baba vekuchikoro kwachona nehama dzemwana kuti kune hondo iri kupisa guys mwana akangodisappear just like that azvizikana kuti mwana mupenyu here mwana akafa here kana kuti mwana aita sei no one knows hapana nari kuziva saka guys 6 o'clock munge muripo 6 manheru munge muripo munge muripo na6 because
nyaya yacho ameno pane zvakawanda ameno kuzvikoro vana let's hope it guys mungonamata kuti mwana uyu anga ari mupenyu chingonamatai kuti mwana uyu anga ari mupenyu because nyaya yachona iri kutonetsa ngonamatai kuti mwana uyu ange ari mupenyu because hapasina mira hama ukana hama dzako social media kudai so handimona ndabata this other lady kuchikoro kwachona chamufonera na 6 idzodzo but hapana umira mushi kwakuita seiko ende munhu wetaxi ka rabishi chaiyo rabishi chaikwesira munhu wetaxi so guys yeah kuma 6 ikoko munge muripo mtauni ndikapinda nemo atibudi mosvikaita pata ndatakadai because traffic yandaona mtauni saka ngativei tiripo guys munzonyaya yekusend Jones hanzi kubsend George kubulawayo maimofu haana kuwanikwa mwana asati awanikwa patience asati awanikwa haana kuwanikwa mwana haana kuwanikwa ndosaka vatouya kuno kuti tibatsire iwo nyaya vati vanoda kuti uncover the truth because nyaya yacho ine mabuda imbonoverengai nyaya iyi guys verengai nyaya so that kana live yakutanga munenge mune clue tianzwa yese hama dzichauya tiexplaina but munenge muine clue yenyaya yese kuti chii chakaitika what really happened animaona munongoverengawo nyaya munyatsoona kuti what really transpired mogara makadi makangogadzirira kuti munge muchiziva ndoda kutaridzai muquiz hanzi where is the story iri pano maikiki hanzi boarding I think it's a boarding school yes Sheila tichanzwa mafull details pavanouya na6 mozati nanditi malive netuesday but ndatongoona kuti inyaya iri agent and because vangu vachito pane hondo kani pane hondo saka ndatongoti alright na6 noti nichamboendesa vana vangu ava kumoluku kana zvikafamba zvakanaka ndokusiyai kumati modaenda kumovie naimi zvinofamba sei kuti vanhu vane tv mumba mamovie anobuda patv vanoda kuenda kumovie kumo zviriko here kudzimba dzenyu izvi mutsamba ndozvakanyorwa muzanya Brenda mutsamba ndozvakanyorwa but I'm just hoping kuti mwana uyu mupenyu iri pano nyaya iyi iri pano I hope anofindwa ari mupenyu guys nyaya it's here guys nyaya iri pano handi hamuverengi mapost here guys ndaisa pano ndikaposta imwe kumvenge uku imwe ndaiposta kumvenge imwe ndaiposta pano hamuverengi mapost kamunojambiwa nezvakawanda ngonamata kuti dei awanikwa ari mupenyu mwana ari form 3 antimaona mwana ari form 3 ayanda hanzi mukomana ayanda ngikiri maikiki ayanda anti movie patv yacho nobuda here anti vanoona here kukunobhadhara dzeextra mani dzekuenda kumovie iwo tv iripo vanoona zvepa big screen nai unoda ngotambisigwa mari here ko Pamela that keiko vanonetsa vasikana vanonetsa vanhu vacho vanonetsa inini handimboiti kumovie guys ndozvionera tv nimba ndokusiyai kana time dzangu dzacho inoenda kuchaja foni yangu uye ndochandisa palive iyoyi inoenda kuzoichaja ndienda tora chipower bank beta mai ndakangana verengai nyaya iri panapa munoiginiwa maposti ndosaka dei muchiverenga maposti muchinyasobata dzimwe nyaya pane vanhu vandatega paposti yachona iyoyoyo nchiti vagotegawo vamwe kuti munge makaiverenga at least munenge muine clue of the story animaona munenge muine clue of the story kuti zviri kufamba sei 3 avafurusa sarudzai furusa 3 3
Guys, Christmas kamusadhakwe muchidriver guys. Don't drink and drive. Please. Do not drink and drive. Please. So zvakaita congestion iri mumatauni mune paipaika. Don't ever drink and drive. Kama sendere bicycle muchikura. Maikiki Teresa, inda kudisco. Inda disco, inda singati zvemovie. Ndaida dindindi. Tairiti dindindi ngo yachona. Tainda kuma disco. Kwata inotamba cabbage. Me push it baby. Push it baby. Really baby. Ndozvadai moisere mba mini musati makura. Baba vanaka musati zvagwa futi tichita na push it baby. Mana MC Hama. Taita pana MC Hama tichipfeka mabhurugwa anenge manapkeni so. Taipfeka so. Tichipfeka matenda futi tobairira zvimozva zvimapini zvemuklasi zvesimbi zvemwe zvezve. Tichibairira pamatenda futi papa. Tichitamba cabbage. Ndozadaitamba isusu. Alright, stop. Collaborate and listen. As is back with a brand new version. Something grabs hold me tightly. Flow like a hot through daily and nightly. MC Hama. Woo! Taifaya. Gwana MC Hama. Kudara kwa ina kids guys pafea. Kare kwa fire. Pare kwa fire guys. Push it. Push it. Push it baby. Baby. Push it really hard. Push it. Ndo zadaitamba izozo bamnini. Push it baby. Sanga sirinzi yonse bizozo. Animaona. Animaona. Kare kwa fire. Taifaranga ku disco. Zvemamu bicycle paiveko vanhu vaenda kumafirimu. Ainzi mafirimu. Taenda kuvanhu vaenda kunoona mafirimu nguva yachona iyoyo vachinoona mafirimu but isai tofarira nezvedisco. Kujaifa taichaifa kuita get down chaiko. Mai mwana. Takapfeka kana mavhups. Ndio akudzoka mazana makuti kwai vanzi mai aya akadzoka mazana. Isusu taimati mavhups kudhara. Aya mabhurugwa anenge ane makumbo akarekura kuzasukwa. Anonzi mai Makarina, aiwa Makarina dzaive bvudza taipfeka dzakakura idzi. Dzinenge dzezvirema idzi. Ainzi chiko. Chicago penzi. Aiwa Chicago penzi zvamutaura mazuva nezvi. Isusu taimati mavhups. Palazzo, aiwa yainzi Palazza. Taipfeka mapalaza. Taipfeka mapalaza isusu. Ndo taipfeka. Tichipfeka exactly break dance. Kota yumburuka pasi zvebamnini break dance. Taita kumira nemusoro makumbari mudenga. Tichitamba break dance. Kusekwedu kugweri kwaive nevavainzi vana Nelson so vakomana ivavo vaive neswagi panguva iyoyo vaigerwa mabhibho so musikana wese aimuda taida kunomira zika tichimisa tuzamu pamberi pavo vakomana ivavo kuti tinyengo nezvikomana izvo chachi chigrupu chema-break dancers so nikikiri bamnini vaive chigrupu so vaita kana dzakumasikati kuma-33 vonoungana kumba kwana Nelson ikokoko vakaona nakaisi nanani vosara mababa vachiridza chiredho chavo vachiita break dance yavo vakapfeka mabhibho vakagera mabhibho vakatinda musoro so taigomira zveparodhi kundiani musikana anga asingamiri parodhi achida kuonekwa nevakomana venhinga vema-break dance vaingodiwa nevasikana vose vaingori nekaskwagi kanguva iyo vari nekaswagi panguvayo tainamiri zikati uzamu netugaro tiri mudhuze imomo uchida kuto vakomana venisakizvi tivaipfekawo mabhurugwa akati kurei so anenge ari marifo so bamni ai vakagadzirwa nemucheka weviscosi munoiziva viscosi mucheka weviscosi asi unenge uri plain so kumabhurugwa avo so imi kudhara kwaifaya guys uri asi chinondinakidza nechekutiko zvinoka vamwe vanhu vacho vakawariswa gita miyo ndikavaoneko zvinoka zvave zvidhara vanhu vataenda kunomirizika tichisimudzira tuzamu netugaro tiri vana vadiki taimiyoka zvave zvidhara zvokuti chero chikati imi maimira panhimbodi kana kutombomira kana asi ndomboti mwari so zvinhu zvanoita paupenyu soka kutofunga kuti kudhara taitonomira panhingikiri ipa padhuzena unopfuura 100 pavanenge vachipracticera ipapo uchiti ukapfuura wodzoka wopfuura kuti vangokuti mhoro meli hai meli nguva iyoyo unopfuura 100 oenda ku
Hapana unongochinda ipapo unongotenderera woenda apo usvika umira podzoka futi wosvika podzoka uchingotenderera kuti vanyatso ngodi ngokuona chete kuti vangokumhorosa chete ungokwana pachipa iko zvino ukateta kuvaona ka unozoti mana so but zviri kufamba seiko zviri kufamba ndova kuti gwarira kuda kuti mhorosa mazivano tachembera kudai kutoti gwarira tasvika kuti yes my sister kani de kudhara wanga usingadi kuti mhorosa vana pachikura iko zvinezvo upenyu hunochinja guys upenyu hunochinja nei iko zvino ndovavakona kudarika 100 pamberi pedu ida kuti sister vanzi kwasister vasvika regai ndivamhorose sister vari kunzi vauya regai ndivamhorose asi kudhara ichi takambodarikawo chimira vei vakomana imira tikupedzerei panapa takapfuura ro 100 mberi kwenyu muchitamba break dance manga musingationi manga musingationi imimi 100 times nchipfuura mberi kwenyu kutodai kuti mungondimonawo mungondimhorosawo kana kuti inotisa mchinotsvaka kana kumadheudheu uko ndo wavainonyenga mchisiya iswe kwainzi nyenga nevematongo mchisiya iswe vari mumarokesheni vemanext door yenyu iko zvino makuda kuti tichikumhorosei hakuna izvozvo each to their own hakuna izvozvo shuwa here pamene tichimwa taidya mafet cook wanga singa mafet cook ainzi machiko atatenga kuparamaya ainzi kudiko anenge mafet cook iwaya anenge mafet cook so asi zvaitengeswa kwaparamako so nemafrizi makultai aiwa yanga isinganzi frizi ainzi chiko mapendekola taimwa mapendekola taimwa mapendekola ndo ataimwa taimachona mapendekola chila mababriga machingam iri benzi chairo iri mberi kwangu iri chila mababrigam machingam machingam tasingazuti inonzi chewing gum nechirungu taiti chingam anite chewing gum iyo ndataiti chingam chamonotenga machingam aya tichimwa tarino nefanta ndozvataimwa tai kune bhodhoro redu tarino rakanga rakagonyoruka so tichimwa tarino yedu iyoyo andimasvona mozati kudhara isusu tichikura guys taitenga half bread totenga bhodhoro rako retarino irori half bread tokotenga half bread so kana loaf tangati ndo zvaitofaya chai chinenge chipisa kachabva kubikwa kudhara mabhekari anga akazara pamashopping centers totogara pasapa takutorova vanai mazuva no kumuti tenga chingwa paudle hadi kana kuzviwa nokuzati kudii kudla chingwa inini saka kuna chidla chingwa isu pamagrosa toenda kumagrosa kutoba mari masensi kunotenga chingwa chidla machipstick kwaive nemachipstick vamini ndoto ikandisapinda ndogona kufariko kubuda manje ndoda kudzokera asi zvakafanana ndoda kudzokera ndakadai so because kutraffic yachakawandisa ukupi ndoda kutorova raundi papa vamini thanks tobatana iribo mfando bo sorry sharp tobatana manje ila chiponda moyo pane chimwe chainzi chiponda moyo so taida anzi chiponda moyo mashebhedha mutombo mazivi vane kuma 2000 but ndimi muri kututuka zvisingaiti pasocial media apa shebhedha muri zivi apa pendekola muri zivi staizla papendekola ambutombori zivi kana itai kwazvo vestream yavo vakura zera ndakakura iyo aya ma70 chakadaro iyo aya ma78 79 80 70 what 7 60 vanozviziva zvandiri kutaura izvo ndimbomiri line ndimbomiri pa aiwe ndobuda here baba vanozviziva zvandiri kutaura izvo vanozviziva zvinhu zvandiri kutaura kuti taifaigwa kwete zvekutamba saka imimi vana remekedzai vanhu vakuru please respect your elders so that upenyu hwenyu huropafadzwe chimudhara ichiri kuita segwechi mberi kwangu ichi respect your elders guys chero usingandizivi tasangana Facebook ndiri munhu mukuru munatu hamuzivi mapendekola tirespectei njaura zvinhu zvinokuitirai munona zvinhu zvenyu mazano vana vechidiki zviri kukunetsai zvokuti do because unhu hwacho hamuchina makuru rasa unhu zvakanyanyisa even kumasocial media anzi ndabasa navanhu vazivi mai vangu vapinde pasocial media ini mai vangu havaiti zvefacebook ini mai vako havaiti zvefacebook asi ini ndiri mai yako ndiri mai yako chokwadi chaicho zvinondinakidza ndofara chaizvo kana tichita majokes nemadhiarist tichinakirwa kudai
pasina zvokuti kwai negativity nwatinoti ndowakufara singaiti ndowakudambuka chaikudambukira chaiko tichingotaura zvedu kudai tichingofara zvedu kudai. Motsi Faith Motsi tiri vamwe chete nhai tiri vamwe chete kudhara tainakigwa zvese mamwe masongs gara tairidza kudhara ndeyapigara zviya atairidza kudhara ndiva masongs atairidza kudhara ndeyapigwa masongs atairidza kudhara fire vana Eben groups nezvamanje manje asi zvakudhara stereki vana Eben groups nezvamanje tine masongs edu isu vana Dolly Parton vava itime dzedu dziye vana Dolly Parton silver coins the jingle jangle fashion show it's dancing time ndezvezera redu andimaona ndezvezera redu vana ma 2000 amuzvizivi zvigarai pasi amuzvizivi vana right on time jam it on amen apaita zera rangu apa aiwa Febi aungaiti zera redu zvine mwanangu Febi you can't be our age izvi ndezvekungoverengawo nekungozoudzwawo izvi vana Johnny Reeves Celine Dion ndewe nguva yedu Celine Dion ndewe time yedu Celine Dion ndewe nguva yedu iko zvino zvakutoimba nonota zvinakana musoro time yedu masongs akainakidza vana Celine Dion vana Tamia vana Brand zvavakuimbeko zvine zvazvichinakana musoro asiko zvino zvichi hanzi munofanwa wamboda time makatendera nesex masi kudai munogara mungori bhisi tari handichauya nondiona kazvinin'ina zvako zvitari zvoda kuendeswa kumo zvinin'ina zvako panapa zvoda kuendeswa kumo tofanwa wamboita dheri rimwe rekungotseka kungotaura nyaya tichingokudzai makuriro atakaita kudhara isusu chingokutaurirai ingano dzemakuriro atakaita chingokuudzai history anomaona makuriro atakaita isusu muone kuti tainakigwa sai Shabaranks ainetsazve Shabaranks nerasta yake yanga iri pakati pemusoro apa Wayne Brenner yakazoya pali isusu takapfeka masandaki Wayne Brenner yakazoya pasure isusu taiveve masandaki nematenda futu munoziva kuti kuchikoro chaiko vanabereki vedu vaiganga ndikuziva kuti ndiri grade 6 ndakatengerwa sandaki yeblack so yaive nechitambo pamusoro apa sandaki yeblack yange ichikomana so kwai inofanirwa kupfeka iyo nesocks uchienda kuchikoro grade 6 guys ndatoenda nesandaki iyoyo kuchikoro yanga yakaita kunge chibhutsu asiri sandaki so iplay plastic anomaona yaitengeswa kubhata anomaona iyo sandaki yekuti cherera nhasika mukaiona kana nemi munovata pasi nekuseka guys ndoyataipfeka idzo sandaki idzodzo anomaona ndo zvataipfeka izvozvo vana Buju Banton vana Mad Cobra ndo venhingikiri vezera redu ivava anomaona ndo vezera redu chaiko aiwa paita vanhu vezera rangu pana pazvonakidza paita vanhu vezera rangu vakatoti wandei saka dhayari zine vanhu vakuruka ndokana ndichikudzai dhayari zine vanhu vakuru tarisai macomments takapfeka masandaki guys sandaki uchitengerwa dress remaplits paChristmas kudai so anomaona wainotengerwa dress remaplits kana sketi yemaplits pane masketi yemaplits so akambonetsa anomaona emasplits ekuti munhu wese aida sketi yemplit iyoyo anomaona nedress rako lemaplit tichipfekedzwa mapulling socks ewhite ipapo guys ndichakuvigirai mapicture angu akudhara munonakigwa imi modambuka imi nokuseka imi munonakigwa imi isu hatinambopfeka ma3 leaves takapfeka masandaki iwayo 3 leaves habodo hatina takapfeka masandaki ndiwa takapfeka nebhata imwe bhutsi yanga iri kubhata so Wayne Brenner yakauyawo asi yakazoya kumasure Wayne Brenner taipfeka majakets ainzi Wayne Brenner futi aiwa windbreaker handiti taipfeka majaketi anonzi windbreaker mamwe majaketi so akambopinda mustaira majaketi iwayo ataipfeka kanzi windbreaker ainenge anzi windbreaker so ainzi aipfeka nenhingirikiri waingopfeka anzi mhepo haiku hamoti zvazvo hamati zvaifamba sei tichipfeka maglass shoe bhutsu dzaitaimira so maglass shoe asi jini aiwa jini zvaro takagara ririko richinzi satani kudhara ainzi masatani iko zvino radzoka rakunzi jini rainzi satani kudhara iro jini irori iri radzoswa mustaira iri rainzi satani ndosiya foni yangu ichaja todi ndizoda kuishandisa kapalife kuti ndikati nonikeedzoka apa tinochaja iti ine 60 ine 58 inopera panodropa malife manje ndobva ndangoirega ndozochaja iri palife papo nokuti vanhu vanoda kuuya vari pa vamwe pane imwe foni vamwe pane imwe foni ndosaka ndatichakira ngandichajire kamwe kafoni kakikaka pushire sandaki rine 3 leaf pamusoro reya munhu wese akamhanya kuenda ndoritenga kubhata
because rakanga riri mustaira pushiriya rakanga riri mustaira pushiriya riya dati pushiriya rakanga riri mustaira palazzo pushi yoyo Satan jini dragon shirt mamwe mazi shirt yavene mazi dragon kusure kuzo jini rain Satan jini kwete Satan wamunoziva nenyanga not the devil raingonzi Satan. It was called the not dragon t-shirt, dragon shirt. Masama shirt. Ainzi masama shirt. Ainzi mashama shirt. Nema magumo yo ainzi makarina shoes. Taipfeka makarina shoes aya kuita kuoneregwa nawo kuita kuita kunotenga rakadai izi gumu rokuti wangoita kungusha dona wakaripfeka buruka mmengo uri imomo gumu imomo kwakutara wota kutamba imo chipfeka magoof out taipfeka magoof out anonzi magoof out ava kuti stomach out aya isu taimati magoof out anonzi magoof out ndo zvataipfeka isusu redu zvichinakidza zvichifaya unoona tisingambozivi kuti kwanzi chichi taidya sadza nenyama nemuriwo everyday isu sadza nenyama nemuriwo rice taiona musi wechristmas day nemadrop west yaha kwaive nemadrop west madress emajujeti so aiva nechimupendero pakati apa oisiwa chibhande chinoremberera pasaidi apa ainzi madrop west dress rakanetsa iroro nonzi drop west iroro rakanetsa zvisingaiti handizotiko zvino vanhu kuripiwa dress ro vanoridaira asi rakanaka dress ro titangodzoka rogona kutodzoka mustaira vana vakatomanya naro zvandikutoona ini famba shamwari animaona saka masama shetsiwa ndo ainzi madragon shirt mashama shetsiwa ndo ainzi madragon shirt mahama trousers ndo andichireva ekuti mahama trousers ndo andichireva kuti mabhurugu akasviba akafuta kumakumbo ani ndo andichireva kuti tinomirizika pazvikomana zvaitamba marobot mabreak dance tichida kuonekwawo zvitiri zvisikana waigopfuura 100 50 ukasvikapo hapana kwaunongochinda wodzoka zvapo wodai uchingoda kuti vakumhorosa chitekana kuti vakudedze kuti uya pano ndozvadaingochita kutotiza kumba kutiza kutopuwa majutizi kumba kutotiza kutoti vaungana kudongorera paketo kuti vamira here vakoma nebreak dance vavepo here vana Nelly vana Nelson vana Kaisi vavepo here vana Rodi vavepo here tichinda kunomiramira uchinofura vaibhuwa vakoma apa vanga vasingatombokuningiriri vorega kana kutongokuona wotongokumhorosa tasikira kuti sistreni muri sei sistreni vako ini handikumiramira fura 100 times ndaida kuti mundione sistreni vako vei iko zvino ndopandavasisi venyu iko zvino ndopandavasisireni time yaiye taifura mberi kwenyu taida kuti mutimhorosewo mutionewo maamusingationi muchinotaimira zvisikana zvekumadheudheu uko zvamainotaimira muchisiya isu velokawo ngaitichopopota izvozvo iko zvino vakuda kutiona makuda kuti mhorosa panapa muchitimhorosa mhorosa chiche chikutoti kwai tauya kubva joni mutoya kuti kwai sister tavakuti mauya muri sei ndioneiwo ndikuone chii chandokuona tema ndaida kuti iwo ndione wanga usingandioni iko zvinoda kuti iwe ndioneiwo mutipewo mari yenhikikiri ndipewo mari yekutenga skadi yekutaima ndaifura pamwe ngadai ndakachinjisa upenyu hwako hazvisikamu takafura mberi kwenyu imi vakomanai kuti mutione mamusingationi tichakurawo ngaitiwapopotera vakomana taisa chiuresbek chainzi chiigara chia chibhegi chataisa chachiya hanzi mukuenda kwakuda here aiwa kwakuda tabva isu kuti haranga tadropa pamunini ndatoenda kutoenda kumo nevana tabva kwakuda tikatoenda kunodropa pamunini tatoenda kutoenda kumo uku kwati kutoenda nevana aina vhudzi redu nedombo chistrecha musoro taistrecha musoro nedombo topisapisa musoro nedombo topisapisa musoro nedombo topisapisa musoro nedombo zvedu zvaifaya tatime yacho kunonzi ndionewo nayo hard life asi time inoda kuti ivo vandionewo vanga vasingandioni vauda kuti ndivaone nedhora pazimbabwe apa hatiti izvozvo nai hatiti izvozvo benzi rekumaraini kwedu rinonzi peme kumaraini kwedu kwave nebenzi rinonzi peme ndoraiveko peme mukoma peme vainzi mukoma aroni kana mukoma peme saka mukoma peme zvavaiita ka mukoma peme vaive nendege yavo yanga vakagadzira zidanda so ranga vakaisa makala vakaisa mamenoti marekenheri kana kuti maplastic kana maribhoni emakala ose pandege iyoyo paive neyellow green blue rakaita zindege vaingoita kwezikrosi zidanda ziguruguru so roiswa rakatarisa kumberi uku roiswa rimwe danda repakati anomaona saka vaisunda ndege yavo vanenge vakabata zidanda kudai so vachiti vachifamba nendege yavo vakadi
vakabata ndege yayo kuti vaiti kana vachiona ndege yavo animaona ngovapeme hakuna munhu anomira murodhi hakuna munhu anomira murodhi ngovapeme because ndege inenge vanenge vakarova serious manikunzwa saka mhene vanga hanzi munguva yehondo vakambororwa negaro refuti munguva yehondo saka vanga vakatsemuka musoro apa animaona saka inini ndakakura ndiri ndururadi guys ndaive nemusikawa animaona ndichikura ndandiri ndururadi pedzisira saka zvaiitika manje amino tenga iri bwenji saka zvaiitika na mukoma-peme manje mukoma-peme ndagara ndakavadena zvaiitika mukoma-peme ava vaitora vanhu vaienda kuzvikoro kwavachitengesa masisi avo pagedhe rechikoro vaingorega vachitengesa pamagedhe rechikoro nemaheadmaster saka kana vapedza manje kune swimming pool yemurukesheni yayi vaenda nesu kuswimming pool zvavaiita mukoma-peme vaitora kana kuti ma2 cents kana ma5 cents aya vodonhedzera mumvura antika tinenge taive tiri timu yamukoma-peme yaya vodonhedzera mumvura voti atanga kunonga unoverengekwa mathings vaitengesa mathings nemasweets saka vaidonhedza sendi mukati ticha underwater chachamnyururudu chiya tichaga 5 cents yaya ukakurumidza kuiwa iri ndogomo rakachina baba kuda ndokwira mukunzwa kuti mota rigomera sei mukunzwa kuti mota rigomera sei asi automatic ndakabata iri kugomera sei ndogomo rachinza baba kuda ndinokwira iro iri kana uchibva uko kuzasi kuchikwira pamanje ma1 pama1 ndora wanga achitanokwira iro riri ndogomo rangu achitanokwira iri mukuona iri ndogomo rangu achitanokwira baba kudai right saka tainda tonotora chindege ukanonga 5 cents yaka woverengegwa mathings ako 3 antika opiwa mathings ako 3 uchidya saka mukoma-peme 1 day zvasaitika manje ndandakuvabira mathings avo animona vaisa chipeki chacho mathings uku nemusika wayangu ndaimandira mathings 3 akudhara anga akatowanda anga akakosha ndaivabira mathings avo 3 aya mukoma-peme ndobva vazozviona kuti chi ndavabira chi mathings avo saka vazvibata kuti ndavabira mathings avo mukoma-peme ndobva vapopota vaipenga zvokuti tu ndobva vapenga mukoma-peme vava saka vapenga mkuko indobva ndavatuka zvacho kuti vanga vasagoni kumanya saka ndakavatuka zvazvokutuka ndobva ndadii ndarova sporo ndichitiza animaona ndobva ndavati chi ndobva ndavati handichatausi zvandakataura chaiko ndobva ndangoti hatibvirei apa mune gambi mumusoro handivanga vakachekeka musoro uyu vakarwa negaro repfuti ndobva ndavati mune gambi mumusoro mukoma-peme ndobva vauya kumba kwedu kuna mai vangu vakasangana namai vangu achibva kunight shift my mother was a sister pageneral hospital vakasangana namai vangu achibva kunight shift mukoma-peme ndobva vauya vaitema mawindo vakabva vapwanya mawindo kumba kwedu vainonga matombo because zaikuta vaitori benzi chete chairo bva vatema mawindo kumba kwedu yese bva vanhu vatiza mumba zvikanzi adenha mukoma-peme ngabude ndikati ndini mukoma-peme mai vangu akati mukoma-peme miraititaurira nemukoma musapuse mawindo mukoma-peme vangu atopisa mawindo mukoma-peme vazodzikama manje zvaiti zvikabata kudai zvoregedza mukoma-peme vazodzikama manje vaita kuu papai mukoma-peme vaita kuu kudaro mukoma-peme manje bva momusi vangu vati chichaitika dai mukoma-peme zvikonzi namukoma-peme chatira kuimitita zvavaita chaiko zvikonzi ndimi maameri nereini ndovataurira avo andiona avaita ndimi maameri nereini shuwa munoye kuditukani munaye kutwainenemundamsoro kutwainevandamsoroini msoro bangui munoye mamemerini novabusa mawindo aizviso novabusa mawindo kuditukani kwainevandamsoro ndiduze ndiherei iri msoro bangui aherei vakapenga vakapenga mukoma-peme vachipengera vati mune chirekambi musoro vaobvuza momzi kuti gambi rere musoro anomaona mwana nyati kwaine gambi musoro ndakahorowa zvemusiwoyo guys ndakahokiwa uyu munhu vanhu vakuita munhu vanopenga pamomo pakazara mukona zvoitika mukoma-peme ndakarohwa vedu ndakarohwa kukiwa kukiwa chaiko nambomzi kukiwa chaiko nambomzi kuti uongotudza munhu kuti ane ngikiri musoro zvafamba sei uri mukoma-peme ndakarohwa ndakati ndorohwa mukoma-peme ndakarohwa kuti mukoma-peme yamukoma-peme ipereka waifanwa kurohwa vachiona andiona saka waifanwa kutorohwa vachiona ndokuti yamukoma-peme nyaya ipere saka ndakabva nditanga kurohwa manje mukoma-peme vachiona papaya vandanga kurohwa mukoma-peme vachiti yo merini isede kuti vanditi melini saranguka vava kunditi merini andiona merini kutozakutimsara msara vangu ndiyorei ivamerini rei munhu mwarowe munhu
Mukabebe vakandirovesa zvokuti dhumusi wena munzi wangu matora handbag yangu nemask vakandirovesa zvisingaiti dada kunzi Merini Merini mamona maski ndinayo handipakizvanga oraifarai amunati ndezvevana here petronela handiti akatiri vana here tatiri vana vadiki zvetaimi yachiona saka unoziva zvinhu zvevana zvemusika wevana iya unongozviziva wewe musika wevana iya ndozvataingoitawo ndekumashure kwemota musika imi taingoitawo zvemusika wevana iya ndoyataingoitawo ndakatikwa ndakarohwa wena ndakarohwa kuti mukoma pembe ipere unofanwa kurohwa vakatarisa ndokuti vati zvapera vadzikame otherwise kana vasina kutarisa haiperi mabhumba anenge achingopwanya mawindo kuma kwenyu vachingopwanya mawindo kuma kwenyu mukoma Aaron mamona asi kuita kani hanzi setet Primrose Mwive shuwa here Prim papi pacho Prim hanzi Merini adauriko vakachinja sarangu nandakunzi Merini kubva kumba kwedu musiku kubva ipapo nandakunzi Merini every time ndapuwa zita rangu kumapembe kuti naiva Merini ndiyo here iri musoro mangu munongaro zvakaoma guys mukoma peme guys ndasvika kumo saka ndakubvisa hangu data rangu because ndakupfeka mask saka zvani ndakupfeka mask haupindi pamukova po kana usina mask haupindi pamukova tichazotandara zvakanaka tichazonyatsa kuyamwe musimbokudza nyaya dzatakakura tichiita kumaraini tichikura tingoita dheire majokisi dheire kuseka chete tichimbozwawo kuti kumaarea kwenyu kwakasiyana-siyana ranga riri benzi rekwenyu nderipi raicha nezvei tichingonakirwawo pano so tichingoseka handitika aiwa vede hako ari kuisa macrying emoji ndeizvi asikana ndozodzoka guys chiregai ndichindi ndozodzoka time guys bye bye tabatana na 6 handiti sharp